Zvikunetsa kune pane challenge yekuti inini kana ndichisangana nemudzimai wangu ndinorwadziwa kunyange 1 2 ndinogona kumuka kumugotso chitadza kutenga mumusoro vakamwantaura kuti inini ndine dambudziko rekuti kana ndichinge ndasangana nemudzimai first round ndinoperform, second round ndinotadza kurasa mbeu in time kana kutosiya zvakadaro. Kwaine imwe nyaya kwedichi? Panyaya nhengo papaya ndakazoona akatoisa bhengo panhengo yake ndikamubvunza kuti ko bhengo ndere yanzi ndezvevarume asi taitongosangana zvakadaro. Bhengo ndere kumutsa ni pamwe dambudziko rayo inenge rari kumuka. Ndine nyaya yangu yandauyonayo izvozvo. Nyaya yangu iri pamusoro pekugarisana pandandakaitona kabafani. Ndingangoti takafambidzana, tiri mukufambidzana ndandine mwana wangu wanga asinganzwa zvakanaka. Saka mwana uyu ndakataura umwe wangu achibva anditi kuna sekuru anoziva vanobatsira. Saka ndaendawo ikokoko pavatsanangura nyaya yemwana sezvo tisina umbo chinoiti zvine chekuita nekumusha kwemwana, kuti kumusha kwemwana ndasaenda kusvika. Vakanga vari kuti vari pakubatsira mwana wengu ndobva vachiti ndozodzoka futi. Kudzokera kwandakazoita futi ndopakabva vanotaurawo pamusoro pangu. Vari pamusoro pekutaura nyaya yangu vakataura nyaya yekuti iwewe une chipo chiri pauri chemweya mutsvene. Kune akatombokutaura kuti uri mukuru. Oraiti mushure mekudaro ndobva vachikuona pane mudzimu uri pauri. So zvadaro ndobva ndatsanangura nyaya yekuti aisitiri vana vakaberekerwa muchechi zvekuti ndive neruzivo zvine chekuita nechivanhu ndinganyepa zvingatozikanwa pamwe kubvawo mukati memabereko. Nyaya kuno kumanya nyaya ichi kuno. Baba. Mauya nenyaya ichi muno mudari. Nyaya iripo ndeyekuti ndakadzingwa nemurume kumba plus anga ari kupuma baba uko watonda takaenda. Vachipuma baba vanhu? Vangweni. Alright. Murume wenyu wanzotaura yenzi meko? Yes, mungapindura here. Kwani makamudzinga pamba ndizvo? Izvozvo. Kumudzinga pamba ndakumudzinga pamba. Semunhu aitaura nyaya yake kwasekuru wanga achataura kuti akaoneswa problem yanga iri paari achinzi wozvikuita kuti uchadze kugara mudzimba because marriage yangu naye yanga ichitima. Zvikanziwo pane kushekererwa wakaitwa kudzinga kwako kwaunoita aitsanangura achibva auya akandiudza inini zvikanzi bamwana mamiri akaita nyaya idzi pakuda kuti mutondibetsera nekuti kudari kwamakati ndindiwo ndakaudzwa nyaya ichi yekuti baba vangu vari kuraramira achitaura iye ndii pane muruoko. Saka zvadaro pakazosvika nyaya yekuti ndakaramba pamakaenda kumatare imimi makanoudzwa zvokumba kwenyu mamini muri muonyeni hatasitese namurikaende akaendera asi ndima yakaudza murume wenyu kuti baba venyu vane mbobobo kumatare kwamakaenda kwanonzi chine zvokumba kwenyu? Kumatare ndichienda inini sekuru vakatanga kutaura zvemweya kuti ndofana ncharondedzera ndobva vazopinda panyaya yekuti kudzinza kwenyu kune akabata-bata. Vati kudzinza kwenyu kune akabata-bata ndobva ndabvunza ndikati inini kumusha handinambokurawo musha saka kuberekerwa mutimabhoni location hapana anoziva kumusha. Ndichibva ndati ndichikumbirawo kuti mai vangu vauye kuno kana mubereki wangu agone kusvika panapa. Handiti alright nyaya yendadaro sekuru vakaramba kuti vabereki vadini vauye. Sekuru varamba kuti vabereki vauye asi ainzi akabata-bata akabuda zita rake ripo? Pekutanga vana kubuditsa zita vakatotaura zvekumusha vakati pane chikwambo chiri chekumusha kwenyu kwamakabva ndikati zvekumusha kwandakabva ndachatoziva. Mukufamba kwenguva ndazoenda kumba ndikanotsanangurira mama ndikati ndozvekutaura. Mama achibva ati ndoda kuuya kuzonzwa nyaya iripo. Mama atoda kuuya kuzonzwa sekuru vandavatsanangurira vakati aiwa handisi kuda kuti vabereki vako vauye. Nekuda kwekuti chinhu chaitika chokuti inini umwangu nyaya idzi mambonoita kana sekuru ananidzinga totitamisa musoro vanhu vayakanonyepa mwacho ndiro chokwadi. Asi toda kuenda panyaya pane nyaya ndepekuti iwewe wakadzinga mudzimai here ndinotoda kuti tiwirirane pano wongu kana kwete? mudzimai anda kumudzinga ndakamuti ona nyaya iripo iri kudawo vanhu verudzi rwako kuti vakubetsera. Momboenda kumusha munofamba umbonobetsera
achibva atanga kutsika-tsika achiti hainini ndofanira nyaya dzangu ndindega ndoda nyaya dzangu ndindega pedzezvo ndikamuti alright iwona tete chande tiri tese timbonopizina nyaya yedu iri kunetsa muku akati nini nana tete atitomboonana akatoramba itireka ndokanda asi ni mumba menyu kunetseka chiini mukadzuka zviri kunetsa ikoti pane challenge yekuti inini kana ndichisangana nemudzimai wangu ndinorwadziwa kunhengera 1 2 ndinogona kumunga kumugotso tichitadza kutena mumusoro thirdly takaita rwendo musi wa 31 zvegotsa kusove kuri kunakirwa wega rozigotsi inenge zvava zvekunakira saka zvinhu zvayo zvakazoitika pakazobuda nyaya yekuti musi wa 31 takaita accident chinaontora vabereki vedu kumusha uko kwanengudziwa tiri 2 nemudzimai tikaita accident tadzoka ndakazoita utsvagudzo sekuti ndizive kuti zvii zvirikonzesa chibva ndaenda kwahomba rume vaya vachibva nditsanganangurira zvikanzi mhepo iyi yakonzesa accident yabva kuchi romudzimai wakatora saka inini pakundichionesana nemudzimai paanoti ndakamudzinga akatosvika pakuenda kumba kwedu akanosangana natete vangu achiti murume hatisikwirana kumba accident tichienda kumusha makaita sei kuti muite accident iyo mota ikangobuda mugotsi singanzwisika mota dzinobuda shamwana makatanga kuona iyo aiwa ukatopinda dai kuchinzi nomboita zvatoita isusu kufamba muhighway unoona kuti mota dzobuda pana mhepo dziri paya mota unogona kutotsvaka kuti waiti accident mota chinhu chisina kugadzirwa kuti chinoshanda semunhu iwe munhu ndiwo ungatozoti isangwa ndingabudi apakada iyo mota inobuda baba saka zvimwe zvinhu ndozvikatobatsirei zvimwe zvinhu munogona kunotsvakana nemhepo dzamusitorina mukatanga kutotsvakana nemhepo muchitofamba kune munhu anoenda kunotsvaka zvinhu unoudzwa zvinhu usina chauinacho wotozozviwana zvinhu mukufamba kozi paunozofamba pachizakukupa chinhu manje chekuti unogadzirisa zvisaitika zvadai wakutotanga kuwana zvinhu wambenge usina zvinhu zvakafanana netsaona shamwari yangu ka tsaona inoitika pasina kana mhepo yemunhu inonzi kwai kudii dai uyu mhepo yake haingaiti tsaona kwauri chete dai hakuiri mabhazi here malimsi kana zvimwe zvinhu ko mhepo yose isingaindi pese because kusvika paeji yava iyi ade akatofa kana tsaona kana mhepo ichita muuraya netsaona makamboita accident neimwe mota mumakwira kubva muchikura saka accident inogona ngouya pasina mhepo dzemunhu izvozvo mufanira kuzvibata izvo ende munogona kufamba kumahombarume mamuri kutaura here mukanobuda nezvimwe zvinhu zvisiri izvo ikoko mukazotanga kutotsvaga zvinhu zvamamusina ndochekutanga chandoda tibatsirane izvozvo papoindi yekuti unorwadziwa ndiutiudza kandionoraro naye tisadzoki kuti unorwadziwa asi izvese zvawandiudza manje izvo neansa yawandipa zviri kupokana wandipa ansa yekuti ungadzivirwa namudzinga but zvawaexplaina uchindiudza zvakureva kuti wamudzinga wezowa ungarwadziwe chinhu chako kai uregera munhu iye ari papo woita accident wonzi ndiye futi munhu iye akonzera kuti accident womuramba varipo iwe you are not honest with your answers ansa yawati handina kumudzinga iwe wondiudza manje kuti aiwa no munhu endakurara naye but chikapa chainacho mambo chakauma ndiwazvona manje wakachiwa kupi because kana iwe wakati iwe wakaita accident neuyu wapedza kuti accident neuyu ndiye zvakare ari kukurwarisa nhengo yako iwewe kuratoka mudzingazve nekuda kwemaproblems iwayo handizve tikuirira ipapo ipapo mambo vari kuti netsei nekuda kuti iye pache zvake pandikuda kuti tionesane iye anotsanangura ega achiti wotomira neni because aiwaansoda kupinda ikoko semataa kuti weshoti nenyaya idzi iwe mudzimai uyu wakamudzinga nekuda kwemaproblems maviri wandiudzaya ikaka toda kuirira nekepapo saka mukadzi pari kwawamudzinga zvinhu handizvo here mukadzi ndakamuti aende ambonogadzisa nyaya nyaya dzinogadzisa samaka anogadzirisa ndikangoti nyaya mamiriro yakakaita ndeyekuti baba vakadidzinga vandidzinga ndichibva ndaenda kumba kwevabereki vavo ndikanosangana natete ndikatsanangura nyaya yemagarisirano andandakaita nababa ndatsanangura nyaya dzese tete vakaeswa kwemunyaya uyu akanogadzirisa unozviziva sei kuti akagadzirisa inini wandisekuru pandiri ko wadiwa kugadzirisa iwiwi zvimwe zvacho ndizvinoda ndichibetsera
kumatare patinoipa but wona kachama but uri kumuendesa kumusha kwavo vana baba vake ndi vana sekuru avasi ko iwe ndiwe sekuru ndonobatsira zvinhu zvakadaro waregere kubatsira zvinhu zvemudzimai wako izvi zvandikwanisi ndaitira mutete pachiri plus ndiri mutoroka panyaya aiwa hama dzake kadzinongouya aiwa pane zvada kubatsira mudzimai wangu vana baba dani ndikutauriri ndomubatsira varipo wouya baba wobatsira mukadzi wako zvopfuura zvino iye haana action yaakaita yekuratidza kuti ari kuda kuti nyaya iindire mberi ibatsirike instead akatouya kutozoripota kuti ndikumukuma takoma kuvakiwa ndachikumbura kutaura baba mushure chakaita kuti ndizosvike pakuya kuno inye kuti baba vanga vandidzinga vakati izvezvo vanga vatobudisa hembe dzamubhedroom vakasisa musiting room achiti kuda muno uende kumba kwenyu nokuti baba vako ndivari kuconsaiti inini niwe pabonde tisasangana vandambunza kuti kumashure kwesopu tandinombosangana sei ende pamusoro pezvo baba vatichitanga kufambidzana vane dambudziko ravo rakandodza vakanga vanotaura kuti inini ndine dambudziko rekuti kana ndichinge ndasangana nemudzimai first round ndinoperforma second round ndinotadza kurasa mbeu in time kana kutosiya zvakadaro saka ipapo ndo pandakazoita mubvunzo wekuvabvunza kuti sei nhasi makutaura mashoko kuti ndibaba vangu pesa apa maidi kutaura bhozi mune dambudziko renyu ramakamboita sei makambondiudza ndo pavakatanga kutaura kuti nekuti sekuru vakatondiudza saka ndakutozviziva ndosaka ndiri kutaura kuti zvoniwe wechi baba vako ndivane problem kuiwewo pawaitaura iwewo wega mupeseni uchindiudza nyaya kuti inini chikunditadzisa kuti ndigare mumba inyaya yekuti pandiri kufamba kwese isati ndaenda kwahomba rumba kwangu kwandanga ndichienda ndozvandandisangana nazvo asi imimi second round munorwa zvakanaka zvese zvakutora ndambotaura nyaya idzizonai handina kumbotaura nyaya idzizonai asi second round yacho munorwa zvakanaka mavideos echi aiwa mina itira kuti kubvunzana mudare imimi second round munoirwa zvakanaka ndinotoirwa zvakanaka zvekutoti hamino zvakutaura right handina dambudziko kubva pasexi asi dambudziko rakatotanga paari iye chisangana naye ndo pandakatanga kufenda kumaproblem ende baba ndachikumbura kubvunza kuti mubvunzewo kuti dambudziko ravo kuti rakatanga pandiri tatambogara mwedzi mingani nokuti kuti vazotanga kundidzinga mumba vakatanga kudzinga musi wa 14 March ndo pavakatanga musingi tatane 7 months izvezvi vanga vane matext vanga vachingonditextera mufoni ndisingapindura vanga vasingagona kuti vanokutaura newe makagara vanoita zvekutexta kana vasvika pamba wavabikira ndakazembenge ndaunzi saka makadima makashedzera makadii kumudzimai mamakaita sei ndakashedza ndo mabvisayo uchi ndakashedzera chete muchigadzira kuenda ndo pamabva magwadziwa nhingwa saka toda kuti tibatsirane pano uyu mukadzi uyu akatobva mumusha uyu akarambwa here asati muneita zinoda muramba here manzwa here kuti vari kutoita zekuti vada kuramba here ndikuzvinza ndo zvavakange vakangotongoita musi wacho wavari kuramba tavana kubudisa zvino vakatobudisa zvinhu zvake mumbatifambe amaini nyaya zvakaramba munhu shamwari ndokugura mukadzi uyu ramba munhu kwezvakai kuti kudii kuvatira mumapurisa tinazamo right guburo rakudaka saka anenye yenhengo wamai inorwadza yemurume uyu mukadii nekwaine imwe nyaya kwaitichi panyaya nhengo papayo ndakazoona akatoisa bhengo panhengo yake ndikamubvunza kuti ko bhengo ndereyanzi ndezvevarume asi taitongosangana zvakadaro bhengo ndere kumutsa pamwe dambudziko rayo inenge rari kumuka uyu haasi kuti ndiri kuti dambudziko rekumuka inozomuka yane bhenguru iyoyo asi kuzorwadzwa yapedza basa imowo mati second round ndo yainetsekana nayo first airova zvakanaka second ndo yaimunetsa agara neproblem yake iwo saka tikuti isu maproblem ese taanzwa iwayo asi pakupera kwezuva ati mudzimai handichada mazvozviona here kuti ati hachadi saka tatakudawo kuti panguva wagara uno mwana wevanhu shamwari ndimate zvareko saka tata kuti wewe mukadzi wamuramba ngari mudzimai wako munenyi kuita mwana unfortunately marriage yenyangwe va very short yaita 7 months ariri
uyo wanga wangoshedzera chete saka wanga une urongwa hupi nanate zvara nemwana wavo pangu wagara naye pawafunga kuti nhasi ndikunoramba mukadzi uyu vanate zvara wawafungawo here kuti ndichanosvikawo kuna nate zvara ndobva ndavati chibataiwo naapapa ndofunga nemwana wenyu tadii wandaigara naye tasiyana zvomana zvitweka ndafarira kuti muri sekuru mozva chikaranga ichocho kuti izvozvo zvinodiwa saka munotitsvagirawo mombe yamunopana baba newai yamunounza kuno kudari kuno tanzwana amai muchato maona pawasvikako but kana zviriko zvacho vanogadzikwa ndikuona fanike zviriko ini ndee munozvigadzisa because kwanzi wanga ari murume wechingani pachidhirika saka mese munoda kugadzikwa asi pakuda kukurira zviterera njega mombe ino yarini kana kuti $400 kutsvaga ndokwatagara chitoziva tokubvunzai munotsvaga tobvunzai munotsvaga $300 mombe why $100 zvino yarini isito zvida izvi kazhinjitodati vanhu zvichitopedza tonga vanhu vanotonotini ndizvozvo but izvo zvandisati ndarongeka basi nachikuda mungonipo mukana kuti ndizvo kana ndo wawabvunzwa shamwari tinongoti chii hatizii mwedzi watiri kubata juni tiri muna juni iri july june cheta revei manje cheta taurei nhasi ndiri 5 juni julai vari kutaura shamwari ane nguva ane 30 days mukati macho ndizvozvo ndinogona kutaura kazuva kazotadza kubuda kasaizvozvo handinogona saka ndongoti ngatasi musi wa 25 July ungare vipi ndogara muncheni mvura makuru kana muri wemuno haizvinachaka muno hamutadzi 25 July saka baba musi wa 25 July isaturday July bebe pamberi inenge iri weekend shamari unouya musi wa 24 ndo friday Friday